vakomana vepaZambia avamiri kuataka. Zvamuziva kuti kungava kubva kune mutungamiri wacho aiwa kusvika maactivist vakomana na Joseph Kalembwe vanga vasikatombodi kuti uchairmanship upinde munyika yeZimbabwe kana kuti his excellence vaED Mnangagwa vatore uchairmanship kubva kuAngola. Pano yataura mashoko avari kutaura vachiti the current crisis yakuti Southern Africa is because of the current leadership kana kuti chairmanship wakapo panyika yeZimbabwe. Sana pena mashoko amuda nyoka pana vari subscribe like turn on the bell icon. Joseph Kalembwe anoposta this picture ramuri kuona iri onyora achiti our rivers are drying up. This is a view of the Luangwa flowing into Zambezi river. We never seen such. All these things are happening just after the new Sabc chairman resumed duties. God doesn't talk to human no more. This is a sign he is not happy. Mulimu waka pula nele our language yavanotaura yechibhemba panyika yavo yeZambia. Vataura mashoko vachiti aiwa the almighty kana kuti Mwari avazi kufara the current leadership. Zvatakuona kuti aiwa marivers akuflada nejecha ramuri kuona iri kuti marivers aiflowa achipinda muna Zambezi rangozara jecha roga vachiti aiwa kuti aiwa tingati kana vazimu kana kuti Mwari aasi kufara the current leadership kana zviri kuitika. Mashoko ari kubuda achibva paZambia atokona the attacking the current leadership yemunyika yeZimbabwe. Yes, zviri debatable, it can be true kuti aiwa sezviringoonekwa the current crisis kuti munyika yeZimbabwe people they are struggling. Vari kuona kuti aiwa zviri kukonzereswa masainzi ari kukonzereswa nokuda kwokuti Mwari aasi kufara kana kuti ingori natural occurrence kana kuti natural disaster zviri kungoitika. Zvinhu zviri debatable. Mashoko ari kubuda achibva panyika yeZambia. Kuudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo pena comment section medu mudzi mafunguro enyu. Subscribe like